Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwakadi kubasa. Basa tisipanga pakuchengetwa na Sekuru tikari raiti. Chabwino. Zvakanaka. Ava mudabwera ipo pano. Makauya pana apa Sekuru wangu. Impano ndidafambambo kupita kumagunjembo. Ndakafamba kuya kumagunjo. Ichokwada Sekuru. Ndichiyanganambo imwe nkhani. Ndandatofambirawo dzimwe nyaya zvangu. Yamuntu wandora pambo. Munhu wandakabatsira airwara nepfungwa. Ichokwada Sekuru. Ndakafika kumwepo. Pandakasvikawo ikoko ndakumana mutsikana chirwara. ndipo pandakaona musikana wamene aya achirwara. Ichokwada Sekuru. Ndobwerapo pano ndokutanga kuya kumuthandisa. Kuya kwandakaita panapa kutanga kuchimubatsira. Ichokwada Sekuru. Ora vapita kumuyi kufika kwetu zvampata pomwe. Ndobva ambopora mapangaenda naye kumba ndobva zvanobata futi. Ichokwada Sekuru. Kufikira adzokapo pano. Kusvika adzoka izvozvo. Apa apora asi utenda akarodziwa kumuyi kwadanga adalolewambo. Asi urwere hwaainawo akaroyiwa kumusha kwaanga aroro. Ichokwada Sekuru. Ndorachokera matenda. Ndokokabva urwere. Saka ipo pano ndikupatambo dzvamara asi zvikati dzvamara zvandikufuna. Hanzi nasekuru ndikuita basa racho but zvapera but hazvisati zvasvika chapuchapu pandiri kuda. Aiwa tinotenda Sekuru. Ndomutsudzura achita bwino. Ndomusunungura aita zvakanaka. Aiwa tinogamuchira Sekuru. Ndomukani. Aiwa tinotenda. Revambonawo machifuna kubvunzambo. Sai kana mune mubvunzo munoda kubvunzawo. Makadi vanjezi. Tofara makadiwo Sekuru. Tiripo mabva kupi? Vabva magunje. Mukaroyo. Ndekwa mambani? Nematombo. Mambo nematombo. Area yenyu inonzi chi? Karambazungu. Karambazungu. Handiti. Dambudziko rakakusvitsai panapa. Zvakafamba sei kuti muzoti zuva ranhasi muri pano paSekuru kunzwa kubva kwokutanga? Tinotenda. Dambudziko rakandisvitsa panapa nderekuti ndakafonerwa musi wa24 December nashashi akatezvarawo mwana vangu. Vaiti izvoni chishashi kuno vana vanetsana. Ndinokumbira kuti ndiuise mwana wangu ikoko mumbozondikanzelerawo muriro wangu nemwana wangu. Ndikati iko kwashaya here munhu akwanisa kumbobatsirawo vana paimba yavo. Zvikanzi aiwa ndoda kuti vauye ikoko zvinenge zviri secret. Vauya ikoko munditsvakira munhu anokwanisa kunditsana kutaura zviri pamwoyo pevana. Munhu umotaura zvavari kunetsana. Ndikati aiwa zvakanaka. Zvikashashi ndanetseka usiku. Amamwe vamuka usiku akandinokera ndakarara. Zvikanzi baba murume wangu ari kupi? Vakati zvone handizati murume wako aenda kupi. Anzi aenda kwaenda kutizisa musikana here amene musikana wehama yake murume wacho. Ati kana murume wangu asina kudzoka baba ndiri kuzviuraya. Ndatezvara vacho kadaro mwana wangu. Ainobva ndakanzela muroro wangu paya inobva apinda panobva arara. Kuma past 6 dzegomusi wa24 wandafonwa kudaro. Kuma past 11 usiku tarara. Kouya pinda futi. Mama mamwenda nawo kuchipatara kuti mukwasha kufuna kuti mukadzi wake anaye muchipatara. Ati ko baba ndinofuna kuti vari kunetsana. Kwa baba kunzi izvo muchipatara chii chaitika asi mamurova here mwana wangu. Zvikanzi aiwa amamwe vakuhwara njere kubvira mwana wangu. Ndakutoma ine foni namba wacho paenda kwaudza hanzi mwana kuhwara njere. Vakati mwana wangu aita sei vane zvavamuita here mwana wangu. Vakati awo chekutanga vaudzenga vaine mwana wangu kuno. 25 makusenda mungu kusenda kugadzira unoti vaenzi vari kusvika. Ndikuna vakusvika nene bike. Akaita kunge mwanakadzi anenge andiziva. Makadi mama, tisipo makadiwo mwana wangu. Tapita apindira mukitchen atambira bhegi ranga nemukwasha ndaisawo mumasikana. Takukwasana pai. Mwana Vati mama vanhu ngavataure chokwada. Ngavakudzei kuti mugaro wenu wanga akagara neni sei. Chekutanga tirire munhu. Jongo rabva rarira. Kugorigo mama jongo rakakangana. Ngati ndekutanga. Muri pamba ipapo? Jongo rakatorira? Rari kugorigo. Jongo kuma past 6. Ndikati ndekutanga mwanangu. Zvika mama vangu ngavari watochikwadi chavakandiita. Nyaya iripo vanhu vamamaka ngavachindisiya pano. Ivadzokere kumusha kwavo. Vandigire zvipfeko zvangu pano. Nandakwa ndichaenda. Saka ndichimwe ndakati pamwe mwana wavhiringidzika pamwe murume aimushungurudza. Hamene zvangoitika brain dzake pamwe mwana wangu achita zvakanaka. Saka mwana ngaruda kanzelingi. Ndobva ndagaragara. Ndobva rachemake 3. Mama jongo rachemake chingani? Kati kake chi3. Akake chi2. Tagaragara. Rachema futi rakazokasudza kuchema ngati Nemi zvinoita hukwere ngokuti padiki. Svika mama vanhu ngavapupire chokwadi. Handikake 3. Imama yemurumuro iyi ndiregererei. Muda kundiurayire chii?
ndisunungurei achidaro kunani kuna mezvara vake ndiregerereyo kana kuti ndakatadza amai ndiregererei varipo saka nguva bacho baba vakabereka mwana vanga vamhanya kuno mumwe muprofita ukati pazi mwana wachimiro chiri panyamira zvakanaka regai pasvike pano mumwe mubatsiri tinzoti mwana aita sei nguva ndobva kwasvika muprofita iyeye ndobva svika aiti amai amanetsana nemurura wenyu here mimi zvikanzi handina muprofita ndiyakubvunza amai anambokutukai hapana ndikura pamuri hapana kumira zvakanaka panyaya yemwana mune chokuita nemwana zvikanzi hapana ndomboziva akati muri muriwo inimi zvikanzi nyarara munoziva kuti ndiri mutonga ndarudzi newe ndamezvara venyu amezvara vake kana ndishashwa ndarudzi newe unodza uraiwa kuti kudi vawatange munhu agumbuka paipai tagaragara futi pai ndati mama ndiregererei ndisunungure ndakakutadzirai ndichinobva mboedza kutseketudza ambotora mbodira mwana mbiya ambotora suti vatora mambavei kubva pfungaidza zvaanokwanisawo kuita atadza achingoti chikamurwa chakamira panani pana mai vacho amezvara vacho nobva tamboparadzana pano oda ngokurukura nemuprofita uyoyo vanhu vakuonesana paipa kuti toita zvipi profita akati nawe handisi kuita sei handisi kuigona but chandiri kuona nemezvara vacho ndokune dambudziko toita sei unocho musikana bva oti kune murume wake iwe nhingi ibrahim usati mukadzi wako akuti parira mhosva akuti nongedzera amai kuti muroyi komangona zvikasa kuda mai kwanzi muroyi uchavabhadhara nei imi mama bvisai mwana wenyu mukicheni mubude ndikati aiwasva nondidzinge mumba mangu handi mai ane mwana wangu pamba pangu murume nobva asunga rwa mwana wangu mupama mwana obva adzadzarika mwana karara dona nobva agara pabhenji komurume nyangariko apa vanga vachitaura nemuprofita uye vachikukladzi ndikauti apanika manya kutaura kuti mwana arohwa vanotaka kuhwisana nyaya dzifami zvakaita sei zvakanaka kwazotanga kuhwisana nevakwasha vakatiza obva ndambonyarara paipai ndokunzi navamwe madi mamboenda kumasowe unobatsirwa kumasowe ngochena mamboenda nemwana tafamba tapinda murodhi timunzi takaenda ini neamezvara vacho neye mwana wangu tasvikawo ipapo ndikuitawo zvavakaita mitero yavo yavakaita uyu mwana aiyamwa anga nemwana wake ane gore ne1 vakabva vangomutorera mwana havana kuzivisa kuti vana shashitasisa mwana mukaka kana kuzivisa kuti nimai vemwana wokuti muzukuru abvisa mwana wo pamukaka nobva vangotora mwana obva vanojengesa mwana womuzukuru womwana wake uyu ane gore ne1 nobva ambosvika kwangu kuti auda kunyatsoziva kuti mama mwana wangu ari kupi ndikati mwana asara kumba tikadzokera kumba tinoita sei tonomutora profita nobva ita zvakaita akati panapararike zuva ranga tonodoka ndega iwo ndio handite sei handikwanisi handie kune rimwe sowe saka bacho vanga vambomhanya kunona tatasiya tivana tidiki tatasiya kumbawo kane kagrade 2 nekagrade 5 kachika ndimhanya ndosiya ndarongera vana wochikafu ndidzoke tite sei tatandirare ipapo tataditwara murenje chava china ichi chitofana kurara pazambara profita akati zvanisi kuzvikunda handie kune rimwe sowe kunemwa maprofita andoziva anogona kubatsira mwana nomva vafona yo akati aiwa uyai nechi nemwana fatapinda munzira ndokubatirana profita nobva abata mwana baba vacho uko murodhi vakarohwa murodhi akarova achivaruma achivaita sei vachingohwisa kuti kwatosvika mukati merimwe nzvimbo imwe sowe mva muprofita ati handisisipo mozouya mangwana tikati apa tiri munzira tatauda tosvika aiwa ndikuonai mangwana zvanhasi mutsata sei regai dzati madzabaitai tsitsi tiri munzira tikutouya ikoko patashingirira pakarasika usiku hweyo panhu patotoziva takarasika nemuprofita yacho kutsvaka rodhi tadza kuiona anza musati matanga mozviona kunge makangwana nhasi kuchachita tiri musango mwana kutaura muprofita nobva mumboitawo zvaanokwanisawo kuitawo nobva ati anzira ndakuiona bva akanamata akati anzira ndakuiona asi panguva yanga tobatiwo nedhimu nobva taenda tasvika pai baba akati rarai ndokuonai mangwana asi handisi kukwanisa kuona tikati tokumbirawo pakaipa svikaiwo patiri pamwe nobva asvika pai ndokuona mwana haasi kugona ndokutora mitero yake ndokunamata papfumbamwe pai apedza ndokupawo tsananguro dzaakapa asi tsananguro dzaakapa manje dzasiyanza takazonzwa kuno kwasekuru zvazvano ndezvemusha make makaberekwa chichichi pai nobva aitawo mitero yake yakaita ndokurara takambotorarewo mbichani ndokutanga mapasti 5 batai mwana batai takaswerera china chiminoti 3 dzikwane china ndokuenda kunyorera kumasoro pazoto ndokusvika ipo pai mwana anga akangosungwa maoko nemakumbo zvota vakatomusunungura wangu asingamugoni profita takatomubvunza kuti atatomuyeresa kudaiwo aiwa kuti bva panape usandiyerese handiyeresiwo nemhombwe bva panape one makuhwa bva panape urumuruwe zvoti maprofita mazhinji akapesera kutiza mwana pakuti vamuyerese
tamira tarapa zambara pai taposa nangu tapiwa muteuro yedu yasungirwawo muteuro yakeyo yakapiwa masuwo pai kwachena takumira Friday tibate pfumbamwe hapana kunamatika takapfugama pamasuwo takuteura papfumbamwe vanhu vakangovhura munamato kuti vavhare munamato kuti tinamati hapana kunamatika mwana akatanga kutotanga kuta kurova vanhu kutadzira kubatiwa mwana pesa namadzibaba kumasuwo ati namadzibaba vabatiwa namadzimai asi vakapedzisa kutodii vakutombara kuti vakadzi vari kukundika nomva vasungirirwa pamuti vasungirirwa pamuti ude maoko nemakumbo temasuwo ipapo vanhu vakati zvite takundikana maprofita vakatowanda maprofita ipapapo umwe achapindawo nendimi dzake wazama nezano rake rapiwa zama nezano rake rapiwa zama zvaramba mwana akangosungirirwa pamuti aringotaura ari pamuti pai vavati hatikumbirirewo mumusha menyu tiende kwasekuru vake kuda kuti tiende tokutumbonomusiya kwasekuru vake chatanga kumboita muteuro kwababa vacho vadiki toenda pababa vake toenda pasekuru vake takaperekedzwa nechaunga chemuchechi murodhi mwana achinetsa achimborara achimbodiva achizama tombotorawo shangu dzemutowa zvavanotati vakarova shangu dzemutowa yati mhepo inoita se inoenda kati unotaura hapana chaitaura mhepo iyoyo kusvika mumusha kuti zvese zvakaitiwa zvese sekuru vake ndibva watambira muzukuru wakati kana mati ndezvomuno mumusha handirambi maprofita akati baba kasvika mazuwana kana anoita zvechivanhu kana ngwana anoita zvechichi kuti varisa muzukuru wenyu aite se apore sekuru akati chokwadi ndinotenda ndinoita se ndinogamuchira vakanzi mbozivisewo mudzimu yenyu mwana asununguru uyu zvinzi ndezvemumusha sekwacho vakazama vakataura zvese vakaita vakati muzukuru wangu anopora usiku hatakurara tasiwa manje pana sekuru vacho usiku hwacho iyo vanamata uko chichewe vanonamata vavati ndakumbodedzwa muprofita amboita se ambouyawo kuchechi kwedu profita nomva auyawo makuseni nomva abata dare rechipfeko chemwana nomva aburitsa amezvara vake uyu nambuya vake meya baba vemwana uyu vakati isecret ngatimbobudaya zvikotorwa munhu vakawanda nomva aenda nawo panze nomva ambovazivisa nechipfeko chechi chandukuwana chiri kukonzeresa profita yakati sanai kumbira kuti murume wacho amhanye kumusha kwarurwa mwana anotora dhaga repamusiwa wenda ndibatsire chi mwana profita mwana mukocha nomva aenda aifanira kudzoka pasingire takati chii kana makazodzwa ndakadza tichipfikwanza akatora chipfeko chemwana vakashandisa chipfeko chemwana vakasunga mafundo here vakaturika mumuti here tauro wakaita muprofita uchichikwana sekuru wemwana orit kuseni profita angati achasvika kuma8 ndipo takanzwa kuti pana bhudhi pamanyanga pana sisi maibeurani ambuya vakonzi pane bira riripo tadii tamboenda ipapo vamwe vakati zvechivanhu chichi anaba vacho nevaningina vacho vakati aiwa anofirwa nemwana ndisu takutoenda ipapo papa ndinayo nyaya yavapo sekuru vemwana vakati aiwa zvida kuipa ini hangu ndinoenda kuchechi asi muendei nemwana kupi muonza zvine zvataurwa ikoko ibva tasunga ngoro yedu yemadhongi kupinza mwana akasungwa achirova zvisingatomboiti tisvika paiwo takasvika papane bira ipapo kanza twaiparikuya sekuru Kanengo sekuru Kanengo ndevapi kanzi vaimuona mumafoni vaivai kati mukati sekuru manje apa mukavaona nokuti pakanzi mari dzinodiwa kudii paire kati mwari nemudzimu yangu musandinyadzise dei mangoita kuti yemudzimu kwake ingondizarura wapandira kana chandinacho mwana uyu ndinoita sei ainisa hapana kwatiri kuenda hama dzamboti mune mari yacho tikati hatina asi tichangomira kusvika sekuru kuti sekuru vaende tichingori pano vamwe vakati hamana nokakusvika pama paitiwa zvemwe mashave enjuzi vaivai vanopinda muswimming pool kade makumidza kusvika mwana uyu apinziwa naye mumvura abatsirwawo nemashave enjuzi manonoka matononoka ide mamboendawo kupanobatsirwa kupi tikati saka ndakwatiri kumboenda changogara pamwe kusvika taona sekuru vacho vakasvikawo kana mwari wachida kutibatsira amen takungogara inobva iswa mukicheni makatovhariwa mwana akatoiswa mukicheni makatovhariwa akatosungiwa nobva zvanzi tasvika vanhu vakadya chikafu tikafara vangu varipo pai ndokuzonzi sekuru vanoda kutombotaura nevazukuru vavo sekuru nobva vabuda mumba pai nobva vamoresawo vazukuru vavo tamoresawa pai nobva vati anonzi last ndiani kuti baba vemwana vakasimuka pai wakazvaita mwana ndakatomhanya kutopinda kokosina tinotombonzo uyai patasvika zvanzi pfugama apa zvikanzi izvo pane musikana wandiri kuona ndikati mwari wangu musikana wandiri kuona kurumidzai naye pano chondisi kuonera mavhidhiyo mwari sunungurai sekuru ngopindira izvo indatambura handina kokuenda ukaona vekuchechi vakusarenda uchaenda kupi hakuna kwandinoenda nemwana
asi kunobva vati kuti sekuru manje vaite zvokutenderera bva vati kakaberekwa mwana uende vapi bva vati ndini murume wacho aripo kwatezvara vacho tikati havapo vari kuchida moyo ndokukakarorwa mwana wangu pai zvikanzi mwana ende akashaya chipfeko chake sekuru asikagari nemwana handizvizivi sekuru bva vati iwe murume wacho mumwe wako wana kuti akashaya chipfeko zvikanzi shuwa akachishaya chiri kupi zvikanzi handizivi ame wacho wakatomboti zvoni kuyakadi akadzoti akashaya chipfeko chemukadzi wa zvotaurika mwana akwanisi kuudza kuti mwana akashaya chipfeko zvikanzi amen bva vanyarira pai sekuru vakati izvo zvinoda kuti uye iwe udza kuda kundipe chipfeko chemukadzi wako ndikuchida pano izvezvi iye akakurefu manje nekwatanga tiri ndikutora bhaiki rake ndokuita sei ndokuenda sekuru mbva vabatsira mwana mbva anga nematambo tambo aina tikutanga dambo raitambo idzi tikati nhasi uzviye zvakudamburiwa futi zvadambowa pai zvakadwa mwana aita zvakanaka ndomubatsira sekuru mbva vati zvavakaita pfungaidzira mishonga kudididi pai zvikanzimbo kudai panze vakumboonewo vamwe vanga varipo pai nekupatsanuriwawo nobva vati zvoni last ndiudzewo kuti chakajara kumunda kwako chii ava murume wangu akati sekuru chakajawa kumunda kune mbiya ushakwati wane mbiya pakati pemunda kaita samudenga kudai soona vakati mbiya ukaisire chii muzukuru vakati madzimai ngavataura ndivanoenda kumasuo ndindonamata murume wangu hanamati vakati sekuru mbiya iyi ndakaona mazai mumunda matinorima midedeti orima foja pokutanga pakati nekumapeto yange kajewa mazai minde yedu yese sikanobva ndaenda kumuprofita akanditi makatewa mene obva ati zvoni mbiya iyi ndemo akaisa munamato yake nobva airesa nobva aigadzika ati ndemugadzika mumunda yakaisa mudenga mvura ikanaya mune pamuchinjiko panaya mvura pokutanga paipai yechitu mune pamuchinjiko mudi pai vakati alright tenda muprofita iye akakuyamura wakatewa imhengo mazai edax akabayirwa tsono tikati mwari vaita basa rimwe zambuko kakatobarika futi raonekwa nasekuru ndiwo muitikiro watakaita paso kati mangwana zvanoda kudzaya vazukuru motsvaka mari yebhasi mangwana moteera kupi kuharare nemwana uku da kurapa mwana wekusvika apora sekuru nhasi ndinotenda vari kufamba nai muzukuru wautendai papakaoma apa tasina kana mari pakatokuretawo mari kunomwe murume upa next door paye nobva tapiwa mari yedu $40 kwatiri kuenda hatikuzivi takangosimuka tatova mukaro tikati takatafonera kasi kuti kati aiwa kwatikuya sekuti ngo tikati tasvika mutauni kana mubari tinovabata ndiri mbuye kuti sekuru hamboti dzimire foni ende tichatosvika kuna sekuru takazobara sekuti tasvika mutauni sekuru tasvika tofamba sei tikava sekuru vangu endai panharizende mokwira kombi yenyu taunda svika pasekuru Kanengo aiwa takafamba zvakanaka tisvika pano sekuru akatitambira fasta akati mutsikana naropa ndoda kumhanyisa kuchipatara sekuru mota yavo zvese kuchipatara nobva vainangu handa kuzoenda kwakazoenda bacho nemadzitete ake akatiperekedza kunowedzewa drip kubva ipapo sekuru vashanda nemuzukuru wavo kuti pamishonga yake yese vaita 13 avo pano asi vainzvenga vakapinda muno vobuda vakati sekuru vakati ndiri kukuona zvauri kuita zvako usafunga kuti handisi kukuona zvezvakuita ndiri kuzviona zvese ende umwe wako uri kuti mwana wangu akandiroorera kumusha kune mhepo ndiri kukuona iwewe wakachenjera murume asi wauchenjeri kudarika ine ndiri kukuona aiwakana varamba sekuru vakavaregera ndofunga takagara pano chipo chekuma 15 days tinawo pano sekuru vachingovasiya chete patiri panza patiti inisi takaiswa mukiti takaiswa musaga sakiti takavinge pano chatakagadzirwa pano chii asi kuti vakwanise kutiza vadzokere manje vaingoti vakaenda kwavaenda vaingodzoka nyangana 2 days vasipo asi mangwana vaita sei vaidzoka mugedhi masekuru Kanengo isitagara pai mazuva acho akwana ekuti sekuru vatichidzoka rakamboti 7 days ndobva richipinda mudare ndobva vachitovaudza kuti izvoni imi ndipewo chipfeko chemwana nezvamakaita pamwana vakuvaudza manje zvavanga vasingazivi zvacho ndobva vamboita nharunharo dzavo pai sekuru ndokovati uri kurevesa zvikanzi aizvandizvisisi kuraraiwo right ndoda kupa saizi yako yebhutsu muzukuru unopfeka saizi chii zvikandopfeka saizi 8 zvikandoda kupa 6 vapiwa tsvinu yakapiwa nasekuru kudai vakada kuti ndiendere mundotsvakira mari yefiwe hansi kuda kuchaja ndoda kubatsira chii mwana uyu ndinobvisa zvipfeko zvemwana zvawakasunga zvekumba kwako mwana akwanise kupora baba vakaomesa moyo baba vakaramba sekuru mbva vavapa tsvimbo pakati vazukuru aiwa pandambokusunungura imbodzokerai kana uyu achingave nemari yangu yefiwewo ndozokuzivisai kuti ichite sei chidzoka ikunotoda kuda kuchida moyo kwacho ndobvisa ndoda kubvisa vakanzi uzivisei mambo wako sabhuku wako
zvese vakazviudziwa kana ndirari mumusha mako ndirari munzira ndirari pamba pako musi wandiuya ikoko sekuru vatoronga kagwaro kuti vafambe vaite sei vaive vasunungure mhiku yakasungirwa mwana wangu asi vakaramba asi tsvimbo kasvika pakubuda nayo panze takasiya vava netsvimbo yawako tisitokwira ndikuenda kumba tasvika kumba mwana akaita chipo che3 days kubika chikafu chetibika zira taitodya ndikatomboenda kumunda naye asi munhu anga asina simba rekuti aitewo basa zvakaisvika ungogara tichishanda tikati ashuwa mwana wedu vapora ndokubva tete vake anzvadzi yemurume wake ese anoda kumbozoona muroora nobva uya nemwana wake vasvika kumabiri vasvika kumapasti 3 tatogeza totaugadza zvemuriwo manheru paipai tete vai vachisvika ndakatinawo mudhaining nemuzukuru wangu achitambidzwa mwana wake bata mwana wake mushemushe mumaoko pai tofaraona mwana wake pai vaona navakurukuru ashuwa maiguru mapora kati aiwa ashuwa ava right asi ata kuzobvunza nawe vabereki vokuti vakazofamba sei netsvimbo hatina vatangonyarara isusu vai vachingonooneka vachingobuda gate mwana akasimuka akanondidzvanya dumbiri akanditsvina kundi andakarohwa kuti akukikirizira kidimbandiza kamonaka kuti kadiwa manya udzozi andasi kuvagona sisi akandirova kati naiwe tingi akundiuraya svika nhasi uri kuzofa kwangwarisa ndikati mweya wewete sei wadzoka vacho vanga vasima kwatokikizana nemwana ndatoa zvimazambia zvangu ndasunga zvese zvimabhandi zvokumasuwo ndamusunga makumbo nemaoko ndadhonza ndamusungira pagumbo remubhedha nguva ikangonana nemwana nanatete vake atotanga mwana anga atova right ndoita sei futi apa hapana chokuita hanzi ndakanamuprofita kwandinoenda kana chicha ndingamboenda apa ndatodzokera kuti kwasekuru kupi kwasekuru Kanengo pandafonera sekuru mulanga sekuru mwana wangu kunoka kana usiku hatina kurara mwana akarara akasvinura achingotaura toati uwere huye waita sei futi wadzoka nai mwari wangu kuseni kati baba mitombotsvakai mari futi yebhasi kuti tidzokere kupi kwasekuru ndokupinda futi murori ndokudzoka pano sekuru tadzoka sekuru ndowatambira muzukuru wavo kusvika pastage iri nhasi handiti aya tinotenda amaitende nyenyi ine zvidzidzo zvakawanda wanda maona kuti sekuru Kanengo pavakauya vachibata dare renyu vakabata zvimwe izvo zviri kubatwa namadzibaba vakabata zvakare chimwe chikamu chamakayambudzwa namadzibaba chekumunda ichokwadi handitika asi kunzeuka kune vamwe vanhu vanenge vachiti musaende kun'anga vamwe vachiti ndeye kumaprofita makadzisa chipa zvinhu zvamasangana nazvo mukati meupenyu hwenyu imimi mune dambudziko ndoda kuti mutaureka hamusi kuudzai nini chete muri kuudza nevamwe vanhu vesu vanoswera vachikomenda vaya vachitaura kuti zvakazodai sodai kuti vadzidze kushanda kunoita n'anga dzechokwadi nemaprofita echokwadi apa ndakadzidza zvakawanda pakukura kwangu inini kumba kwedu vabereki vangu zvangu vangu navanamati vanoita zvechivanga iye kuti ndandazvisiyawo nyaya yekuti nekukura nemusha manozoroorwa nemuchinamatiwo unozvisiya chivanhu ndaichiziva chivanhu chiriko pakuhwara pakaita mwana wangu nditanga kutambirwa nasekuru vachiti mwana anopora ndiri mudiki kun'anga ndatombokwena ndichiinda nababa vangu chirapiwo chidii saka ndakabva ndafunga kuzvandaiona kumashure kuti taimborwara kasvika chakati chivanhu chiriko baba vangu vanetohomberera chikwa zvine zambuko ndikati izvi ndakakura ndiri mazviri asi kune vandainamatawo navo vazhinji mafoni vakapinza muri kupedza nguva ikoko muchajirwa mari nasekuru kati pana sekuru hapana kana senti chandiri kudya pandiri kurara mvura muharare mandiri kuenda kuhospital kunonzi kuwise ndakamaudza kuti mutauna asanamusvika chibereko wasanambosvika tiri nzvimbo inoi asi ndakaitwa nasekuru Kanengo pandinodya pandinorara zvine chikafu zvese handakana stendi kana dhora kana 10 cents endakamboti ndadirwa nasekuru ndiri kubatsirwa dei muri vamwe matambudziko aminawo mutosoya mwafi mohwara makumbo muchienda kuchechi amwe vachi ndine hwara pakati dei muri vamatombosvikawo pana sekuru maita sei asi muprofita kwamakatanga kuenda haana here kukudzai kuti endai kuchivanhu yes uyu watakasvikira uyu haana shuku zvake rakataura vakazotaura ndekuakati handei timbonobatsirana vakati kuna atezvara vangu inini sekuru nyaya iripo chivanhu chiripo chinorapa chiprofita chiriko chinorapa asi kana zvaramba unozama zvinhu vakataura kudaro maprofita akataura kudaro saka kwakutovhurwa meso kokuti sitakundikana kana mune kunokuda kuita kwamukuda kuti itaisa izvozvo muri kuona kuti pane mwe dambudziko risingapere kumasowe chokwadi pane mwe dambudziko risingapere kunana sekuru ndosaka muchiona kuti sekuru pamakasvika vakaendesa mwana kuchi hani matakaendesa kuchipatara chekutanga vakati mwana ana ropa
aende kuchipatara because panapa havaiti zveropa mudare rasekuru Kanengo zvemhepo zvemweya yakaipa izvo vanozvikona asi vakwana dambudziko riri pamwana nawo zveropa handizvikwanisi enda kuchipatara handiti mazvona saka zvidzidzo tanoti imi mega muri kuona zvidzidzo zvakawanda mumatara amapinda nekuda kwenhamo dzenyu imimi nekuti isusu kana tichizvitaura kana kuti ana sekuru kana vachizviita ipapa muchaona panogona kuita imwe comment inonzi makatengwa nasekuru kuti mubve kumagunje muzoti kunzi basa rasekuru sekuru vanogona basa stirei chekuyamba tine mavhidhiyo yakuyamba chekutanga namavhidhiyo ekutanga padafika kumweko akasvika ikoko ari mutelefoni chakusenderani muchamaika pamidhiyo vanoyangana yenge ngorongkani kuti asina kuibudisa padeche ndifuna ngomurapa mbumashi handi angangori neangoti nehandi ndoda ngomurapa chete pasina zvakawanda namedzi vacho taiwirirana kwanga akarorwa taiwirirana vadanamisa achina kuti kunotsvaga kubiri hanzi wakanyepa panapa kuti ndikuenda kunotsvaga mari yokutava saka apa ndazviitira padesha manje kuti kuna mangwana achiita kuenda kubwera kumwe kwacho mechika chosa dzvindu zvino kumenya go back to center handi nasekuru izvi ndazviitira pachena manje kuti ndakuenda ikoko ndikuruwa go back to center ndokuenda iko kunobvisa zvinhu izvozvo ndonkani nyaya yakatiza panapa ndoyakuteerwa nasekuru vhidhiyo yakuyamba ndichifika pamui pacho ndinavhidhiyo yekutanga sekuru achisvika pamusha paya vantu adawanda meshi vanhu vakaungana vachiunganirawo zvimwe zvaiitwa ipapo ndinazvo chakupasani muike sekuru achazokupa moisa ipapo idatengwa na telefoni yakatorwa nefoni notenda sekuru yache mutsikana yake musikana ivhevi kureva izvozvo kutaura mungwasandolewa naye mashi kana mukamubvunza pa munotaura naye izvezvo akafunga kuti bwino ngwera kuti tindifuna mboja kujambo chikenini mashi akatoona kuti sekuru ndoda kuti ndimbodyawo chikenini andobwera kuti ndiyati kufuna ivhevi andoweta sekuru ndoda kumbodyawo chikenini akakuifuna muntu apora mukamo makuda mana madu ane test manje mukaro mumwe maada kumbudzawo zvinonaka handiti tendai uripo uda kudya chii chikenini ndewaruparira afarira chikenini asi uri kuziva kuti chii chakabvunza pano pasekuru ndakakwanisa kudya iepo ndorandakangochengeta asi andauripedza ipo rachirwa ndakarara ndomborota ndiri kunjozi pavacho ndomborota tamwe ndikutamba mudzimu here zvinanzo zvinoconfusa nanzonzwisa kuti pandozopepuka ndinongomuko ndimunhongoti mama asi uri kuziva kuti wakawaya sei panapa panapa ndinganyepo kuti ndizive ndakaya sei panapa hauzivi wangaise kukwara sekuru ndakundibatsira wakakwara nei ndakwara vavanga takati apa bhasi tokutakudzwa kuzokurapisa kechitubu noko akatiza mwana kumhanya ndikunosvikodona munzi rodi ndokukweshera ndovanga iri akaridonha tiri achibatsirwa ari kuchechi amhanya futi ndikunorovera futi handitika ndopakana ndoda kuti amai kamurambi muchibatsirwa nasekuru kusvika zvinhu zvapera izvi ndine rimwe dambudziko revamwe amai vakabva kumwenesi rikandibva ndataura sekuru vachinzwa vakava nemwana wavo panapa asingatauri vakaitirwa matare sekuru vakabata zvavakabata vakamukoma wavo asara akunzi ndiye baba vakati hanzi auye panapa sekuru ava vakaita zvavakaita akafonerwa akaitwa zvavakaitwa akauya pano asi pamwe pesi hapana kwaanoshidzwa aita se achibvuma kuenda mwana iye kutaura kwandiri kuita musikana iye aakutaura sekuru izvo vari kuti hongu aakutaura uyai ndipedze dare rere havasi kudzoka varikuona kunge zvapera hati muri kuzviona akutofamba izvo ndakavafonanzi akubetinaf bridge sekuru vari kuti uyai ndipedze dare mitese zvinhu zvenyu zvibva zvajeka vatokanganwa kuti chi vakauya nemwana asingaisi asi dare ripenderwe vakauya nemwana asingatauri panapa saka ndiri kutokumbira kaivhini kana vachinzwa vhidhiyo kana vaine hama kana neshamwari amai vakabva kumwenezi nemwana womusikana akatanga kupenga after 3 days aenda kubasa anga ari nesi kuti dzokai sekukumbira kuita sekuru kuti ngadzoke manje abatsirwe mudzambi ifu pano Robert pana nkani kunakizambu manje ndikuona fiti mafacebook manje ndikuona varoi kufacebook pakuba pakudona vantu vakugadzirambo vanhu vakuita zvinhu zvokugadzira ife hatigadzire manje anzi nasekuru handite zvinhu zvokugadzira kuti varoi vadona
Fita kugba fita anapfeka heti yacho manje na mini brief ya chempo kombo jona kwa. Hakuna. Vantu ngale kupata ndo maso manje. Vanhu vasabiriridze vanhu. Ngaite zvinhu zvine chokwadi. Nchito mamenyo msaminya tukuchita. Basa roitwa fair sai papa semawira. Ya isikani ya kugura kanti chitambo video kana ati abwerera popule byakunama Yeah, isinya yakungota video tauya zopupura zvinhu zvokunyepa pa. Iwe Robert. Iwe Robert. Na mrapashu PK. Makona tiu tibisa zvinhu pa video. Zvinhu zvikuchitika munhu zvachadidi mesh. Mukaona tichiti uyaye mutore nawo idzizi. Adzisi nyaya dzekugadzira kana kuti taita voti madrama. Inawe kuti inawe yechokwadi. Kuna mambo vantu vasingazive apa kuda vachita vamwembo vadzivambo pamuono. Kuna vamwe vasingazive but kutaura kwaita mai ava vamwe vazivawo manje padiki. Kuti adaipita paprofitambo takambaina maprofita zvausingakwanisi reka kuzvimanikiza kuzvindunikidzira kuti zvikwanisa. Zvausingagone kurapa usati izvo zvinto zvigona kuzvirapa. Unouraya nazvo vantu izvozvo. Vanhu vanopera kufa. Chokwadi Sekuru. Chokwadi. Iwe uona kuti muntu alibe muropa unotambana umbasa mangwana muropa unobasa kuita mangwana muropa munyama muntu. Ukaona kuti munhu haana ropa shuwa ungade kumuisa dripe reropa iwe. Achoka boko iwe unogadzira plaster popano. Tinogadzira plaster popano. Munhu achikoka roko obva ati hanzi ndomuisa plaster ungaise plaster. Mumwemba ndoya bwino kuzorapewa popano asichora kuti muntu ana matenda asida ipano makombirimidi asida kupasa muntu. Hanzira Sekuru kutoona umwe munhu so achirwara neAIDS panapa kurwara ndingaiwane mapiritsi eAIDS panapa. Hapana. Ngapita kuchipitala akarapiwa apore meshi. Ngaenda anoto matest acharapiwa apore zveAIDS. Zvizvozvo. Pana andiri kunama kuti AIDS ni malisa popano. Handiri kunyepa kuti ndinawo mushonga weAIDS. Nada. Unouraya vanhu. Vantu amana kufundisa. Vanhu vanopera kufa. Zvizvozvo. Kupupura machiti pane wana mangwana AIDS ndiribe. Natura kuti ndine mushonga weAIDS aiwa handiri kutaura izvokunyepa handina mushonga weAIDS. Ndiribe. Handina. Asi mampepo sopera vachita mutsikana nekuchosa. Asi mamhepo vanhu vanopenga vane satanism nezvimwe zvakawanda urwere. Nekubvisa zvikwambo zvavantu. Nekubvisa zvikwambo zvavaroi. Kwete zviro zvakugadzira ka. Kwete zvakugadzira. Munhu achitondipasa mezvi zvikwambo kuti ichi ndiwi mezvi ichi. Munhu anotoenda notoora ega kuti oi Sekuru. Uona nkhani idachitika. Uona nawo yakaitika. Pandapita. Pandakaenda. Mutsikana ndala papomwe popano aidwara matenda amene hanzi pane mumwe musikana pandakaenda papa kuti ndizoona mumwe musikana airwara urwere hwokupenga. Ndikatotaniziwa kuti tiubwerani mujambo kobhiri. Atoti Sekuru uyai kuno kumudyawo mari uyai muzoona kuti musikana wayo apora. Nakupora mukamuyangana meshi musikana wacho meshi kana wakabvunza mweya. Mukabvunza kana iva musikana wacho. Mukana kuti nada airwara. Munoramba kuti aimunhu airwara. Andisa. Manzwisisa. Kwete zvandikuyangana mazuva anoona muntu afindidza ngwa adapfeka machira redi andogura machira kumbaro kubwera kusunga machira kutora madota kuzora kumaso kumanzi fiti maiona fiti kana kufamba ichitedza kuzora kumaso fiti muntu atofamba bwiri na manjachi. Hanzi vanhu vasanyepero kuti vanhu vakubuda pawe pavanzi kune muroi adonha ukazoita sei akasunga zvinhu zveredi muroi munhu chaicho. Iwewe umasho kuona Jojo Robert nara pasha kuposta mbava sudzanani mashi ngabuse tuni padete zvinhu vantu vamboronda tupata mafano rega nokutiwa levani George nipanda tudzambo tutu. Hanzi izvo zvona zvitaura naSekuru Robert unogona kutotaurira vamwe ari kutora zvinhu zvakadai izvezvo. Imbovaudza kuti musadaro zvinhu zvakadaro torai vanhu chaivo ane basa. Fit waroi chaivo. Kana ni fiti. Kana munhu ari muroi. Fiti ngasunge jira la red kusunga ndi kusunga so much. Nata. Kuzora dota kumaso. Ndokunyepa shuwa. Ndonkani kungorea basi mafara basi. Atikurambe kuti vantu sabwere kwa ine ndavatandise nanda. Handisi kuti vanhu ngawe ndobatsirayo kungotaura chete. Kuti sambo meshi. Kungodzidzisa chete. Haya ndizvo. Haya. Uyu mutsikana anabwera achidwara meshi. Uyu mutsikana akauya achirwara. Ndina vamwe pano mapengo pano ivefu mapengo arikuseri kunyumba uko. Mukamayangana mashindodzani mapengo popano barapa meshi. Ndine vakomana umwe ari kurwara nepfungwa ariko kuseri kubata vari kutoshanda izvo zvokutoita basa. Haya tinotenda sana. Nachito. Yaba alafika popano alafikira mbachonango hotende vantu ponapo. Vamwe achipora chitosudzuka chitopita meshi. Ane vanhu vakawanda waatoona ivo vakagara panapa vakawanda variapo vachitobuda ivo vari pa. Nanditika. Kurati nchito ndibadziya pang'ono. Saka basa ndinogonawo pashoma pandogona. Handisi kuti ndishasha meshi. Handisi kuti ndini shasha yacho. Kuthandizana mutsikana yapora asakana tapora tandikufuna. Sekuru ari kuti ndamubatsira anani but asakanyatso. Kana kwachito
kugara paita afana ndomangiwa veva adabwera adamangiwa pano muda ngofika pana mnimangalini muntu kupana muntu akabwera chipenga tani mapengera kupengera mbomesha uya akawa achitopenga akatosungwa patapa vachingopinda pana pageti pangu ndakatobvisa itambwe asingatodyi kana kuziva kuti ndoda kumwa mvura kana kuzati panoda kugezewa kana watoti kana wati motogezesa motongobata makatongosunga wakungogezesa mwana kangosunga motofunga kuti pamwe anenge ane nyota motoona mubata akatorumwa maoko nokumanikidza kuti ndimupe chikafu ndokurumwa nemwana ndakazogutsikana kuti shuwa mwana wangu asisiriyo mwana wangu asisiriyo asi zvese zvakapera zvese zvakapera apa kutoziva kuti chikafu chitodyiwa mukicheni apa ndogezera apa mbasha dzake pakuti wachaiga saka murume wacho ari kuti chii murume wacho kana kufona zvakanofana zveapo neapo zvongoti ari sei kana zvisiri kuchinja demadzoka nakuti ambofamba nokumaprofita ndikataiwa iwede munhu ane munhu wakanga usvika panzvimbo woona munhu wako ndikatambojangana kuti muntu wanolora mashi odwara kana kubwera zomuthandisa apo kana kungoona basi pamasi kutadzira akaroora shuwa wagara naye akapedzera kumuona musi wa25 December mukadzi wake kana dhora kana chii zvati anda kupfeka anda kudyawo mukadzi wangu zvimire sei kana zvipfeko zvake zvavakanzi vauyise kumba uko hazina tomboya zvakatokwana hatomboisa imi dzake dzakatokwana zvakatoita murume wacho akana keya ndikuati nanerudo unomuona anouya upanuka upinde mudare woona Sekuru wonzwa kuti mukadzi wake ari kunzi chimiro chiripo chii zvino hapana ngoti vamukasei chete ndo zvarungoita chete asi Sekuru zvavapa kwavakandinyurira ini kwangu kumatopi mwana wangu dai akatofa kudhara nekwandorama tiri kwedu kuhurungwe darika magunje kukaramba zungu pasuko kokuti ndembofunga nzira yekuya kunoko aiwa ndotenda akoma vangu ambuya akosi vacho ivava ambuya akosi ndinovatenga kuti mukoma kana akazondiona ona pavhidhiyo zvangu ka aiwa mukoma wangu munovaziva ambuya akosi ndimaiguru panini vangu vakarora munin'ina wavo ndimaiguru ndovandototenda kuti mukoma kana pakatanga mwana akafona ndikati mai akoma mwana atanga kati munin'ina usabata kana munamato pamwana usapuwa mushonga pamwana dzokera kupi enda unogara ikokosvika Sekuru vakusunungura enda unogara nemwana munin'ina enda unogara amakosa akagara chero kuti vanhu apo vakawanda panapa amaikosa havavazivi vainetsa aiwa kana isi mwana kuti aimuziva ini vaiti vakandiona kana kungopinda papaseji apo vanokana kutobudawo futi pavhidhiyo taitoramba amaikosiwo vaiva kuramba kuti aye watovanyengetedza titachiti aye waimbira kutaura nyaya yekuchi aiwa mwana wakuya right akoma vangu vaombi akosi vakandisimbisa dzokera gara munin'ina tisisi zvakaoma ipo pano zvakaoma nechimiro chanitiriwo ichi kubva kubva mwana wangu atanorwara kana kusikero chaiko handikuzivi ndaitoshaya mukana tosikelewa nana Sekuru aiwa chokwadi apa ndipapapa pandakati ndozovati kana pakangominama Sekuru vanozova kuti muzukuru mwana hasina kugara zvakanaka aiwa aita basa regai titore vamwe vari panze
For these and more stories, tune in to Zim News TV.